Ndangokutendai vakanga vatsvigura vangu vakatsvigura vakamuti twabamu yetwabamu matabasa yasvika mari mudye nemuseredzero but ainamatira saka chenjerorwa nemudumbu zvikanetsa munopedzisira mapera kunge vaya vaya vapera vekare kare vakarira mazuva aifamba santana vanhu vachiri kupfeka mabhantana bara yawanikwa manje tsvigura saka mangwanani ndichilenda mudubai nenchilenda mudubai abuda muSouth Africa now tsvigu mvura yakodzerwa naye manje tsvigura Zimbabwe social media